Warune wakakara mazuwa se vende 5 pano. Taina matanguwa yose mteuro wakumbira mwari. Taina matanguwa yose mteuro wakumbira mwari. Chavaina matira. Chiko chavaina matira. Laina matira. Murume wandaka wona ari kumadokero ane muviri wesimbi. Aina matira murume wakaona ari kumadokero ane muviri wesimbi. Wandaka wona akabata utano museve. Wakaona akabata utano museve. Aiti pese pa akanda museve. Aiti pose pa akanda museve. Tirikungotaura kuti akanda muZimbabwe. Tirikungotaura kuti akanda muZimbabwe. Haisi nyaya yekukandwa munzvimbo. Haisi nyaya yekukandwa munzvimbo. Museve uyu waipinda munyika. Museve uyu waipinda munyika. Kuti ukarova South Africa iri mutatu. Kuti ukarova South Africa iri mutatu. South Africa yotanga kundengendeka ichimbumuka guruva. South Africa yotanga kundengendeka ichimbumuka guruva. Saka zvinhu zvaitika pakati pevanhu vatema. Saka zvinhu zvaitika pakati pevanhu vatema. Saka ndakaona vakuru mapuresidhendi nevane zvigaro. Saka vakaona vakuru mapuresidhendi nevane zvigaro. Muno muAfrica yevanhu vatema yandakatumirwa. Muno muAfrica yevanhu vatema yavakatumirwa. Saka ndakaona vachinetseka. Vakaona vachinetseka. Kuti ingawani tazama kuita zvese. Kuti ingawani tazama kuita zvese. Saka chese chinenge chichivimbiswa mukati mevanhu. Saka chese chinenge chichivimbiswa mukati mevanhu. Ndakaona chichirwiswa kuti chisabudirire. Ndakaona chichirwiswa kuti chisabudirire. Ndakaona vanovimba nekupfuya huku. Ndakaona vanovimba nekupfuya huku. Vanovimba nekuchengeta mombe. Vanovimba nekuchengeta mombe. Vanovimba nekurima. Vanovimba nekurima. Maprojekti amunenge muchitaura semabasa emaoko. Maprojekti amunenge muchitaura semabasa emaoko. Ndakaona pakuuya kwemuseve iwoyo. Ndakaona pakuuya kwemuseve iwoyo. Pachiiswa matambudziko mune zvamunenge muchitemba kuti ndararama nazvo. Pachiiswa matambudziko pane zvamunenge muchitemba kuti ndararama nazvo. Saka ndakaona vanhu vachitambudzika. Saka vakaona vanhu vachitambudzika. Saka ndakabvunza kuna baba. Saka vakabvunza kuna baba. Ko izvi zviri kuitirwei? Ko izvi zviri kuitirwei? Vaya mutsene vakandotsanangurira. Vaya mutsene vakavatsanangurira. Vakati izvi zviri kuitwa nekuti. Vakati izvi zviri kuitwa nekuti. Nguva yekubudirira kwemunhu mutema yakwana. Nguva yekubudirira kwemunhu mutema yakwana. Saka nguva iyoyo zvayakwana. Saka nguva iyoyo zvayakwana. Nguva yekuti munhu mutema ave nekambani yake. Nguva yekuti munhu mutema ave nekambani yake. Muve nemabhiridhin'i ane mazita evana venyu. Muve nemabhiridhin'i ane mazita evana venyu. Zvose zvamunongoona mabhiridhin'i ane mazita amunodaidza. Zvose zvamunoona mune mabhiridhin'i ane mazita amunodaidza. Mazita evana vevamwe vanhu vese iwayo. Mazita evana vevamwe vese iwayo. Saka imimi ndakaona mapihwa simba. Saka imimi vakaona mapihwa simba. Ndikaona muAfrika mawanda ezvicherwa zvepasi. Ndikaona muAfrika mawanda zvicherwa zvepasi. Ndikaona oiri. Vakaona oiri. Ndikaona mishina yavo iri mudenga. Vakaona mishina yavo iri mudenga. Yavaudza kuti vanhu vatema vakunosangana nedhaimondi riya. Yavaudza kuti vanhu vatema vakunosangana nedhaimondi riya. Zvino tiri kunonoka. Zvino tiri kunonoka. Nekuti nguva yekuti vabudirire vakutosvika. Nekuti nguva yekuti vabudirire yakutosvika. Saka pakukandwa kwemuseve. Saka pakukandwa kwemuseve. Iko huruva kupfumbuka kwawo. Huruva kupfumbuka kwawo. Confusion yandakaona yaiswa. Confusion yavakaona yaiswa. Muvanhu vatema. Muvanhu vatema. Kuti vatange kurasiswa. Kuti vatange kurasiswa. Focus yezambuko ravo. Focus yezambuko ravo. Vakaona pachigadzirwa zvirwere. Vakaona pachigadzirwa zvirwere. Zvekuti uchakanganwa zvekambani. Zvekuti uchakanganwa zvekambani. Uchakanganwa zvehuku. Uchakanganwa zvehuku. Uchakanganwa zvekupfuya mombe. Uchakanganwa zvekupfuya mombe. Uchakanganwa mai. Uchakanganwa mai. Wakumborwa neurwere. Wakumborwa.
Nunzi zezi. Aumbo na mkono choma mkono. Aone mkono choma mkono. Taura nunzi. Siku taura nunzi. Kana mbewa cha hizo. Kana mbewa cha hizo. Aumbo na ikono choma ikono. Aone ikono choma ikono. Kana majongo pamane ufu. Kana majongo pamane ufu. Hapana paono pofoka ona. Hapana paono pofoka ona. Machongo ya chimanyisa na kutada nane. Machongo ya chimanyisa na kutada nane. Ano torovana. Akaizombe angari mwechete. Imbwacha ya irasikezo. Wiza izi. Azirasikezo. Ove. Azirasikezo. Sino pesa kumkazi. Sino nozio kumkazi. Siko kunima zayu. Ayo aumbo wako na isheche. Ove hazi choma hazi. Ove hazi choma hazi. Saga imimi wanu watema. Kana masha ya mari. Hacha isko mtemo wa satan. Irikunzi satanism. Itika zinozgaru wa mamuri. Jamanga madara msinga ite. Uye kuchipikisa. Saka itko na mari. Saka kana maane ndara. Presidenta kapuwa mara ya fuma mtemo. Kuchai wangalaro rane wakazi ne wakazi. Harume na harume ngalaro rane. Dokutinyika ipiwe mari. Musangana na rugarero wa makatarisira. Aizina ya rugarechete. Rugarero ne mtemo. Kuchimubudirira za murugufunga. Fumai kuchimurume anorora murume. Mukazi anorora mkazi. Doza kasaka. Sodoma ne Gomora. Kuti ziparadzwe. Saka imini. Murikuonekwa kuti. Chijana cherugare. Chakwamuri. Saka isusu. Saka tazira mwarikare. Batu umambo hunga sare. Uri wanu watema. Satanizimu. Inengeri pa murungu chai. Kutata hati. Wanu watema hazite. Heta tifetese. Kana kutitese tizie. Motoe mbafa. Manane nga achirora mwe mwe ari musikana achirora musikana. Ana musikana achirora mwe musikana. Ziya achaitwa manager pakambani. Mukomana achanga achirora mukomana. Ne anobvuma kurorwa nemukomana. Wechapiwa zvigaro mumabhengi. Wechaone mari. Kuti mwana wako unaye iwewe. Anzwe kuti ndasaririra. Saka achapedzisira abvuma. Kuti awane wekudya mari. Saka izvozvo zvinoitika chete. Mukunge musina mari. Asi kana munayo. Asi kana mine mari. Hamumbofamakashandiswa. Hamumbofamakashandiswa. Kuitwa zvinhu zvakadaro. Zvisezere zvavari kutaura. Saka imimi meso yenyu. Anoona. Asane paanogumira. Mune zvimwe zvamunoona. Zvamunozwa munyama. Asi zvisiri izvo. Kumbiri ya Mwari. Mune zvimwe zvamunoyemura. Asi musingazive kuipa kwazvo. Uye musingazive. Kuti sei kana makatarisa TV. Pane nyika here dzinenge ndidzo Africa. Zvikutaura kana ichinzi station ndeya Africa. Sei Malawi isimo. Sei Zimbabwe. Sei Zimbabwe isimo. Sei Nigeria chete. Sei iri kukwidza music. Sei South Africa chete. Sei iri kukondrola music. Sei iri kukondrola music. Kana mamuvi machanewo. Mamuvi machanewo. Sei nyika idzodzo. Sei. Zvakadaro. Zvizo zvakanyora agreement. Kuti zvinobvumirwa. Kuti murume arore. Zvizo zvakanyora agreement. Kuti zvinobvuma. Mukadzi arore mukadzi. Zvosaka zvakanzwa. Zvosaka zvakanzwa. Zvakanzwa zviri kuya kumakambani.
Akona kumashora. Aikona kumashora. Endo zakuti wewe futi ndiwe uri unogona sei.